Baby. I'm the meeting was shown and the Kundashara. I didn't chukwa mwache. Anje tese. Unakiza moto kana mwache. Baby. Anna. Baby, one ndagadzira unosorangu ribo. Ndesa shed pari bocha bocha. Tarisa uskutarisa iwewe. Boy pa. Urikenda ubaza vele. Kumangowa. Aiwe. Eh. Baby, mukawaita chireki kukupisa kuseruko. Ana chibonimirira ana. Washamu unoita makuwa naye ere ana zvo wakundinetsa. Washamu unoita makuwa naye. Kuti baba vekuseruko baska vachimura vane girlfriend. Zvinene. Chibonimira, alright, mira ndukudze wangu. Kubva izvozvi kusvika na8 ndakuenda kubasa. Hatisivane. Hatisomboketane kana ka1. Ukama hwangu newe hwaexpire. Ndozorinywa na8 mbavha mbondi kana ana nengapinda kuti maidondiponda ndisiendiwa iwe. Chibonimirira ana. Iwewe. What 8 o'clock? Kusvika na8 hatisivane. Ndisienda nini? Alright. 8 o'clock hatisivane. Ndisienda nini? Ukama hwedu hwaexpire. Ana. Ndatopedza newe. Nonsense. Shemu nokutamba naye. Newe chireshe munhu. Vamwe wapinda kubasa kuti zvokuwa dzako. Wangu nepi, zvirise? Zvirise wangu. Shugeta wanisa nemari yangu. Aiwa, ndiku... Ndikushuketa antipo ndodzoka. Ndabuda nebhazi antorina motikari wamana, antina mota. Wangona sipateka mamonya chati ndikavusha mahora. 8 o'clock. Sadawo. Shugeta arimo. Shugeta amo. Argubi. Handimo. Sorry. Amo. Na 8 o'clock exactly. I'm going to do bus.